kufa vachitaura shwa. Kuti tinotora sei nyika ino shoko rimwe ravakatiudza. Tora bibi uzvitonge. Mbuya nehanda kufa vachitaura shwa. Kuti tinotora sei nyika ino shoko rimwe ravakatiudza. Tora bibi uzvitonge. Vachitepo kufa vachisereketa. Kuti tinotora sei nyika ino shoko rimwe ravakatiudza. Tora bibi uzvitonge. Vachitepo kufa vachisereketa. Kuti tinotora sei nyika ino shoko rimwe ravakatiudza. Tora bibi uzvitonge. Vadzoka kuhondo. Shiva yerevaka. Zvimwe ndezvimwe tingade kunyeberana, tingade kubhabhadzirana, tingade kunyengetedzana, tingade kunyengerera kupiwa mari kana kupiwa mota, but chokwadi chiripo ende chokwadi chisingachinje ndichiri kutaurwa nesvikiro renyika, mbondoro yenyika nemaovheti. Ndakavaunza vanhu vese on this platform vari kutaura chinhu 1 kuti kune vana vakafira musango, mabhonzo avo ari kunyika dziri kure, mweya yavo haisati yazorora, mweya yavo iri kutambudzika, vari kushungurudzika kuti ndizvo here zvatakafira izvi. As much as you like or you don't like it, that's the saddest truth, that's the reality. Ndosaka muri kuona nyika yedu haisi kufamba, iri kuramba yakamira panzvimbo 1. Ende kusvikira izvi zvagadziriswa, muchaona zvinhu zvichatanga kufamba, zvinhu zvichatanga kuendeka. Maoko emutungamiriri wenyika ari kunzi nemhondoro nesvikiro renyika akasviba, ane ropa. Zvakaoma, messages, videos aripo on this platform. Ndakaunza vanhu vese ava panapa mukavanzwa vachitaura. Ndizvo here zvatakaendera kuhondo izvi? Ndizvo here zvatakafira kusango? Ndizvo here zviri kuita kuti mweya wedu itenderere echishaya kuzorodzwa? This is spiritual. Whether you like it or not, it's spiritual. You can come and comment zvaunoda, uchindituka, uchiita sei, uchisapota ZANU-PF. But chokwadi chisina manyepo, chisingachinje ndechekuti vana varere kumasango vari kufanirwa kudzoswa kuti vapinzwe mumusha, mweya yavo izorodzwe. Kune vanhu vakagurwa makumbo, kune vanhu vane mabullets mumakumbo avo nanhasi asati abviswa, kune vanhu mapofu vakabayiwa maziso, kune vanhu vakareperwa ana mai vavo, hanzvadzi dzavo vachiona, and the memory iyoyo until now they are still traumatized. Kune vanhu vakaurayiwa, vakaurayirwa hama dzavo vachiona. Imagine kuti munhu ainzi aipiswa, pobatidzwa plastic rotanga kudonhedzerwa kumusana, achitsva munhu. Iwe wozongomuka nhasi wotanga kutaura kuti bill 3 bho, bill 3 ndizvo, nekuti wapiwa 100 US, nekuti uruda kupiwa mota nachivhayo, nekuti wakapiwa mota nachivhayo. Chii chakakosha? Munhu akati ndaakusiya mhuri, ndaakusiya hama, ndaakusiya shamwari, obva aenda kusango kunorwira nyika. Haana kuzodzoka, akafira ikoko. Chii chakakosha? Upenyu hwevanhu vakasacrifice life yavo kuti nyika yeZimbabwe isununguke. Iwe nhasi ndo paunoda kuti pamberi nechakati, pamberi nechakati. Ndasangana nevidhio raBaba Mazai vachitaura mashoko ari very spiritual.
munogona kuzvitora light, but isusu vamwe we are spiritual, tinenge tichitozviona kuti this is deep. Hanzi makambozviona here kuti dambudzo pese paunosunga 1 panobuda mumwe futi, paunouraya 1 panobuda mumwe futi ari powerful. Inini handichatya kufa, ndo mashoko aritaurwa naBaba Mazai. Zvikanzi mweya wambuya nehanda, mapfupa amuka, ende mapfupa ari kutaura nenzira dzakasiyana siyana. Ndo the video ratoda kuti tione, ndo video ratoda kuti tireacte kwariri. But ndati ndingozvitaura izvi so that you know kuti Zano PF yamunoda kuzotanga kuti zano nhasi muchida kutanga kumhanya nayo, pane vanhu vakaifira, pane vanhu vakaifira, pane vanhu vane mabara mumakumbo avo, pane vanhu vakabviswa maziso, pane vanhu vakagurwa maoko nekuda kwekuti nyika isununguke. So whatever you do, I know you don't listen to me, but vamwe vakaudzwa hondo nemurwere wepfungwa, vakamuseka vakati anopenga we, ari kutsvaga content, ari kuda malikes chakazoti, but shoko harivhikwe, shoko rinenge ratosvika. This whole thing, it's very spiritual. Musatambe nekurova vanhu, musafurirwe kubira vanhu zvinhu zvavo, musambunyikidze vamwe vanhu. Pane vanhu vatinoziva isusu, rimwe gore vakarova vanhu vachimanikidza vanhu kuti vaende kumusangano. Right now those people vari kupenga, they are mad. Right now those people havachaita zvakanaka, havana rugare, havasi kurara, vakauraya vanhu. So musafurirwe nenyaya yekatukisi, kambwa, kadoro kaunenge watengerwa. Funga usati waacta. Rega tinzwe mashoko aBaba Mazai. Zimbabwe aiwa taneta dzirwa kunzi munourayiwa munofa. Rega ndikuudzei, inini pacho zvangu handitye kufa, handichatye kufa. Kana ndichifa ndiri kuzadzisa chirevo chambuya nehanda. Emasoni dambudzo Mnangagwa unofanirwa kuzviziva izvi kuti mbuya nehanda wakati kundiuraya mandiuraya, asi mapfupa angu achamuka. Uraya zvako. Wakambozviona here iwewe dambudzo kuti every activist aunouraya immediately kunobva kwanyukuka mumwe are even more powerful than wawakauraya iyeyo. Wakambozviona izvozvo? Wakambozviona here kuti ndo trend yacho muZimbabwe kuti ukauraya munhu, munhu anobva anyukuka ipapo and are more powerful than wauraya? Ndiri kukueducata iwewe zvausingazive, ndo mashoko ambuya nehanda. We still live and experience mashoko ambuya nehanda. Spirit yambuya nehanda irimo muZimbabwe, irimo. Iko zvino all these vanhu vamuri kuti vari kunyukuka awa, hamuzimbonzwa kuziva kuti vari kubva kupi, vamuri kuti vari kunyukuka. It's the spirit yambuya nehanda. Ende kana vanyukuka havasvike kufa, because vari kuita few mashoko ambuya nehanda. Saka uchandiuraya Mnangagwa, but I have no problem. Pane mumwe achamuka futi as soon as wandiuraya. And as I am, I don't fear death, because spirit yambuya nehanda iri mandiri. I don't fear death. Handitye. Kana zvokuti une vana vanochengetwa nani fokoro. Pamaenda kuhondo, vanhu vachienda kuhondo vachisiya madzimai avo nevana vane nhumbu, wakambozvibvunza mubvunzo iyoyo? Wakazvibvunza mubvunzo iyoyo?
kana ndakafa nhasi zvandiri kudriver right now ndakaita accident ndakafa vanochengetwa nani fokoro sandishichidzire. The spirit of Mbuya Neanda is in me and I want to die for my country and I want to be happy kuti ndafira nyika yangu. Be warned. Apana, even if ukapasa bill racho rakapasa muparliament, it becomes an act of parliament. Hondo inoswera irimo auitonge nyika iyi. Auitonge nyika iyi. Right, murungozvinzwira mashoko ari kutaurwa naBaba Mazai. Mashoko ari very spiritual, mashoko anotyisa, mashoko makukutu, mashoko ekuti kana ukazvitarisira panyama, ukazvitarisira lightly, usina mweya wekuona kana kuti mweya wekunzvera zvinhu izvi zvinenge zvichiitika izvi, zvinogona kukupinza pama1 chaiwo. Uchafuririka, uchauraya vanhu, uchaponda vanhu, ucharova vanhu vasina mhosva, vasina kana chinhu chavanenge vakakutadzira. Ndo nyaya yandiri kufamba nayo zvamanje yandauya nayo kuti ndikuratidzei. As for me, DJ Oli and the rest of the crew behind the scenes, truth is bye for now. Let's meet in the next video.